explainer saved chinonzi ropafadzo. Hallelujah. Chinhu chinonzi ropafadzo kumunhu mutema hakuna chimwe imari nemota nechichi prosperity things. Hallelujah. Ndo chinhu chinonzi ropafadzo kumunhu mutema. No wonder why kuona mukati toda matestimony. Amuka asina kumboenda kuhospital gore rese haasumuke achipa testimony. But anopa testimony ndiye abva kutenga mota, ndiye abva kutenga imba, ndiye abva kupromotwa kubasa. Why ndo chinhu chavanoti ropafadzo munhu mutema. Hallelujah. Nditaura semunhu mutema nekuti ndo wanonzwisisa. Hallelujah. No matter ukada kuenda kuGreek uchiedza kuexplaina kuti chii chinonzi ropafadzo, hakuna munhu mutema anombofana kunzwisisa kana usina kutaura nyaya nedzemari. Hallelujah to Jesus. maKristu ngatigonei kuenda pachinhu chinonzi reality. Hallelujah. Tikauya panapa tiri muchechi, munhu wese anenge ari holier than thou ane zvimwe zvinhu zvaanonzwa kuti muchechi hazifaniri kutaurwa, but zvirizvo zvaanoswera achiita kunze uku. Hallelujah to Jesus. Chinhu chinonzi muKristu handi kuuya kuchechi. Hamudzari padyo newe kuti ichi chinonzi muKristu handi kuuya kuchechi. No wonder why muchiona kuti ne 4 hours chete dzekuchechi handidzo dzinonzi naMwari zveshondo mwana wangu nekuti aita 4 hours akagara pabhenji achiteerera shoko. Zvinobatika zvakanaka. Mwari chavanotsvaga zvinhu zvinoitwa kuda kusevhisi. Hallelujah to Jesus.